So muri Zimbabwe news dzimwe dzasvika about politburo meeting yanezuro. So zuro a lot happened. Vakomana vakabudirana pachena nechibhende asi vaitobudirana pachena. So tiri kunzwa isusu kuti Mnangagwa pane ma-statements akataura that if you just open your eyes, you can see kuti he was talking about Chiwenga, and he was talking about what Chiwenga said pamusoro Lazarus. Right. So first, Zimbabwe, pane vanenge vasingazivi kuti Chiwenga wakati chi pamusoro Lazarus. So let me get into that just a little bit. So Chiwenga wakabudikira a couple of weeks ago achiparidza mukomana waitaurazve wakatanga achitaura zveconstitution yeZANU-PF. Mukomana ndokuzopinda panyaya yaLazarus. Mukomana apinda panyaya yaLazarus wakatanga kuti Jesu anditi kufamba kwese kwaakaita achinda kunomutsa mvana Lazaro, first vakamuudza kuti Lazaro ari kugara, madima anorapawo mukomana. Ndobva ayarega zvake akaignora kusvika mukomana wafa, patova nemadays afa. Anditi mukomana ndokushedzwa kanzi wafa uyo, kanzi alright, handei monitaridza pamakadii pamakamuviga, ndokuinda naye ndokuita zvese ndozvo kusvika pakuzoti vhurai guva raLazaro. Vavhura guva ndopakazoshedza Lazaro chikabuda muguva chava chipenyu. Zvikanzi chibvisei mabhandeji amakachimonererawo. Right. So mukomana Chiwenga wakabva ati in that story chatiri kudzidza semaZimbabwe ndechekuti vanhu must be involved. That's why vakasvika pakunzi vhurai guva. Asi Jesu akavhura guva, anga asina simba rekuvhura here? Zvikanzi nevanhu anga anaro, because aiparidza peri wevanhu kapa. Zvikanzi so vanhu vari kufanira kuita something. So now 31 July iri kunzi ndo something yaitwa nevanhu. Anditi Jesu ngachimutsa Lazarus. Right. So Emerson Mnangagwa manje wakataura maspeech akatongomaziva ekubatana, peace, loyalty, pasi nemhesva mukono. So iko zvino izvi ari kutaura achiti mweya waregion. Handiti ari kumuti mweya waregion ndo uri kupinda, ukapindwa nemweya waregion wazviita sei? So mukomana akaenderera kumberi ava kutaura kuti pane vamwe vari kupindwa nemweya waregion, voda kudii kunopinda mumuhwai. Andi muri pabata. So apapa ari kureva kuti Chiwenga ndiye ari kuuya kuhwai dzaMnangagwa. Isu maZimbabweans tapindwa nemweya waregion wekupanduka. Isusu ari kuti Chiwenga ndiregion ari kuda kutungamirira hwai mugungwa. Handiti so muri yeZimbabwe aya mastatements ekuda kuti vhundusira. Handiti asi tiri peaceful. Isusu we know kuti we have a constitutional right. Takabvumirana tose kusanganisira ivo president Mnangagwa vanga varipo muna 2013. Kuti isusu tichapa mutungamiri wenyika 10 years maximum. Handiti zvokuti unozogara pasi wava woga ikokoko wotaura nerimwe timu parliament moti matochinja mutemo ka. You knew kuti 31 was coming. Waitozviziva kuti 31 ichauya, and
the president, through peaceful demonstrations, will be told and forced to reverse Cap 3. And then, come 2028, step down. And it lawfully, isusu hatiguri mutemo, nokuti nyika inoi ndeyedu. And it tisu varidzi vayedu, mutemo wacho tisu takaunyora. Uyu wamazozvinyorera mega, chingoripo chete unoda kutongorivheswa. Hapana rimwe dhiri ringabuda ipapapa. Right. So, murezimbabwe, right now, ndoda kuti munzwisise this thing which is very important, kuti pane vamwe vari kutaura about a stay away, vamwe votaura about kupinda mastreets vanhu vachidemonstrata peacefully. Handizivi kuti imimi semuri yezimbabwe makazvitarisa zvinhu zviviri izvozvozvo. What do you think will have an impact? Do you think ZANU-PF, Zvigananda, will sit kwavo vachidemba vachinetsekana kuti iwe vanhu nhasi havana kupinda kubasa sei? Vanhu ava vari kutoti like, what are you doing? What are you doing? Kana uchiti it's a stay away. Even if you stay away, so what? Yainzi 30 March here, Comrade Bombshell Geza. Remember, vanhu vakaita stay away. And a stay away inongopera se-stay away. Mangoswera paden, mangwana, musi wa1, makupinda kumabasa. Mnangagwa wouldn't care about that. Why would he care? ZANU-PF wouldn't care about that. Why would they care? In fact, tikati ZANU-PF tiri wrong, because Mnangagwa has ZANU-PF. And Cap 3, chinotaura kuti hachisi chinhu cheZANU-PF, because chinhu chakabva from the top down. But zvinhu zveZANU-PF zvinobva from the bottom up, because ZANU-PF vanhu, and iti mutungamiriri it's not one moon. Sezvatenge chiona zvichiitika, mutungamiriri angoripo pakutungamirira panguva yaanenge akapiwa nemutemo. Right. So, murezimbabwe, the question still remains kuti kugara kumba kana kunodemonstrata, what do you think will have an impact? Ndichiti isai comments enyu, tichanzwa pfungwa dzenyu, tichange tichiverenga each and every comment. So stay tuned pano pamuzinda wevanhu neni Super Nexus. Peace.